Ichi chakanaka ichi. Ah, bho man, ndo bhutsu dzenyu idzi idzi. Ichocho chinhu zvasasina kuita. Ndandisati ndayedza ipi? Iyi. Iyi handisati ndayedza iyi. Ichi chakanaka ndizi. Sechifama shuwa. Ndandimboda dzimwe dziri basic but iko zvino izvi ndatozochiva iwewo waye wapinda umu. Ah, uyo apinda ka. Oh, wapinda sure. Pedza shopi yese ndichingo kusvika uku. Yeah. Maka? Enda. Maka? Ichi chakanaka ichi. Chopinda pese. Ichi ndo chakatete. Plus idzi dzangu idzi ndatodzitora idzi. Chimbomirai ndisati ndadecide. Asi ichi ndatora ndenge ichi ndatora ichi. After a long time. Ina baba. Shangu yangu yaii. Oh, oh, iyi ndo yekupedzisira. Ah, ndizozivi because masaizi acho ari kunetsa. Aiwa, Ima musiye muno. Munogona kuihwina pasize. Size chii? Washi. Yakadii? Yakanaka. Yakanaka kana iyi ndeipi? Ya ine blue yakanaka. Iyi. Madhawa ndikaisiya anoitora. Shuwa ka. Chakanaka ichi. Chandasa ndaedza ndechocho chanditi. Iyo haitopindi pane iyi. Ndimboisa padivi kudai. Moko ataka majapanese papi. Iyi maticheka iri kuita kunge munhu ada kureya gumbo. Ikazodii? But why ichiti kana ukapfeka kudai achiti apa kuita kunge Kuwandira wakadai. kuside. Eh? Ikuwandira chirika kwati gumbo rangu. Bhoda zvose. Oh. Shuwa ka chakanaka zvacho asi tazaona. Havana imwe here? Vamwe vanogona vaine imwe inobva yakatisiyanei. Asi chakanaka ndizi? Chakanaka zingiti. Ichi ndechemari ichi? Ichi tatitotora zveichi. Ichi ichi tikutora, ichi tikutora. Ichi chiri pastand. Ichi chindo chatinoda kuona kuti zviri kufamba sei. Chizei chakanaka ndizi? Chiri right ichocho. Ndiye brother yangu. Amba chaida wingona. Oh, imi. Maikwane. Ah, ndikwani. Kuti mari wewe. I 60. Chakanaka. Vatete bhutsu idzi dzakanaka idzi dzavatora idzi. Right, saka chirega tichione pekupesera. Ichi chindachirambira kuti chine zvibhorabhora timbochiedza. Maakuda imwe yekupesera. Ndikamuona. Ah, ah, idzi ndatosarudza. Ndoona kuti inini zibhora iri handiridi iri godo iri. Saka idzi dzose dzochidzokipinda zvodii zvino akatizodzokera idzi. Handikawachi icho dzosera ke Eh, adzosera. Ichi ngachidzokere. Ichi ndo chandasina handingazobudi mushopu ndisina kuiedza. Yangofanana neiyo shape yayo. Ipi? 200 shangu here? Ipi chaiyo? Sika wakadai tonanza. Ya kupenya penya. Inyanya penya idzi ndozvakatorwa. Kangani? Ai, nhasi bhajeti yambokwana. Oh, idzo bhutsu dzavatora ka idzi dzakanaka idzi. Asi dai kwakuchinzi kuwedzera, waiwedzera neipi munhu apa? Iyoyo yaibuda iyi. Tatoibvisa iyi. Eh, waitotora ichi. Ichi. Wamba pauna saizi iri. Yakunaka yakanaka but mine size. Size enyu chaiyo chakanaka. Baba imari sekura. Aiwa dzatatura dzakwana muzvara nayo. Ko matisheti angu aya ndipi? Ndipe hezvo ndibora kushaina shaina nekubhekera. Ndinoda kushaina zve. Izvi zvaita ka izvi. Wow. Una. Nhasi nhasi ndachena. Toshandira kumbogarawo mudondo zviripo. Oi ndinonzwa iri. Iyi ndashe iyi haina ike. Mai bene. Ndipo bhutsu yangu anza iyi, anza vana size. Moyo wangu wagwadza kuti washe wepinda muchedza ndipinde uko. Indashaiwa chishangu dzakachaidzi. Pinda idzi. Takuziva shop manje. Right. Ndapinda kuti Anza vana, anza vana. so. Chete hazvichitora chishangu. After a long struggle. Zvakanaka. Nditore chinzi. Vaona kupasana mapushi. Mese zvenyu maviri. Asi ndambodziedza pamusoro. Batsirwa here? Ane maprize, haana kupa prize here Ona dumbu rangu pamusoro. washe. Pane maprize akaiswa padenga. Nganditombopfekawo shangu. Ah, nhasi ndandakashatirwa. Ndapfeka hakuna manike socks. Ariko manai. Kudhaya izvi. Amaita chi? Masokisi ekutambisa bhora chandichava. Yanga ndewake kaino. Zvangu Mati ana maanoita zvese. Zvembiro mangu masokisi akadai black. Chero Nike chero chii. Asi wera. Ko zvibhokisa izvo zvoita madii? Tindi. Tombiro kuona. Una masokisi. Wakati masokisi wacho. Unomada? Masokisi. Chero mapusha anopfeka zvawakaita. Ozvakasina. Kutora Nike. Tora. Nemashoti anopfeka nehembe here? Eh? Munoziva nemashoti anopfeka nenhingi ziroda shoti kai. Hatidi shoti here? Fetiri. Irori. Chimbo chimbokata zvamwe zvibhokisa zvadhaya. Ma ex mona tikuda kunge ah ichi ichi chine kakushinya kachina kombijana. Then ichi chiri very comfortable. Tisazozivi kuti iyi iyi tambo iyi yakamira sei. Asi chiri- Ingadambuka iyo. Eh? Inganzi yadambuka iyo. But chakanaka kaichi. Yakanaka haya ine zvakawandisa. Ndandikataura izvi. Musozofonasa pabhiri rangu. Mana furomu yekera tasa slippers. Mamu slippers. Anzi bvopfeka. Tione izvi. Ah, ndasina uchena. Kutadza here iwe? Chakanaka. Very nice. Pamablack hapana here? Ime visikosi aya ndo akawanda sei? Ito ndo imari yayo. Ayi mari ikura mabhokisi acho. Ita zvamunoda munadya zvamunoda. Choita here? Ndozvakafana nechaona Zvinoita. Totofamba ndakaisira guchu rangu mure zvinhu zvangu machichichi pakufamba nesechoka. Ai makupedza mari yangu ndotoenda ndisina rendi rendi yose yapera wangu. Chakangonaka chete iyo zvakafanana kuti wakabva kuno kune zvinhu zvakanaka uchauya newamwe wanhu. Kwana here gaba rangu randofamba naro? Kasira muchatori. Secho secho. Izvi ndabhadhara kare izvi. Izvi nezvimwe zvacho ndabhadhara takuda kufanira kubhadhara izvi izvozvi. Uchioni manje zvaita izvi. Ya nde. Zvinhu zve zvazodawo zvehembe wati watozotsvaka mangwana. Musoro ndozorugwa mangwana. Musoro ndozorugwa mangwana. Kunokunda kuratidzwa naWashi guys. Washi ari panapa. Ita sei waita vului. Chinonga zvinhu zvangu. Zvazokwana here shoti racho? Oh, wasira munhu vakati izvo svina. Pedza zvauri kuita. Bata apa. Musoro wangu ndoruka mangwana. Honaiwo silipas akapera shoka nekushayiwa shangu. So washe ndiye azonditi aiwa sister handei kupi kumwe mashopu anotengeswa zvesportswear. Ndosaka ndazouya kuno ndokwandazokwana. Mozviona kushaya mapushi taundi yese ndichikona kukwana saka zvinoda kutopfeka zvinhu zvamasports. Saka tachipinda tachitsvagira dhai zvinhu zvake zvikoro zvemasports tazviwana mataitsi because aiti anozoda mataitsi emasports ndoda bhutsu dzamasports. I will show you takupfeka then nezvimwe zvitop zvaanga achitaura zvemasports. Saka because tikuenda kuchikoro kwavo on Friday saka I will pack with you guys muchiona. Saka tati naWashington no zviri sei isusu chi toendawo tisina ndatsvaga vanhu customer care yacho ndeyekuti muzoke tizodzoka muchiurayire mari yedu zve. Aiwa tiuraye mari asi. Saka chindiitira yangu ini bhiri rangu. Ah ndachena asikana ko. Aiwa machena. Ah ndafara zvenyu. A customer care munayo. Hamutarisiri vanhu pasi. Kudai dai ndatora ndichinyuwa utsi pamwe mamusanditengeseri. Aiwa. Chatavenga muno manzvadzima. Nditi zvanaka. Even tarirai muone asikana ndini here uyu wadhidhasa. Masokisi wazvimaona zvenyu. Ati vaisi. Apa pawakomana pamukomana ima. Ayelo haiti. Chichibata. Kuseri kuno. Rekaki. Iri. Kuseri kwako. Iri. Aiwa taziva atenga zvangu zvadhai nezvawashi. Ndikamudzichisiri wayadhai. Adidas. Aiwa vanhu vazivi ngaitwe Nike trouser rake Nike. Rooneke rinodhinda iri kure. Mabvisa iwayo. Ngaiti Nike vanhu vaione Nike yayo. Ai yakanaka shangu. Chi shangu iyo. Ine makalaika. Tapirirwa ndaiziva gona kuchuza. Zvakanaka. Idzi ndedzekuenda nadzo kumaprojects idzi. Idzi ndedzerwendo. Hamagona zve. Saka hazvodiwa kuti wanzi nebhuku unombo wombofa. Baba namama ndichambuya navo.